public enemy number one, a foe whose battalions are thousands of millions strong despite unceasing slaughter. Today, as the rabbit menace reaches an all-time high, national leaders, farmers, graziers and local authorities are fighting a vital battle. The prize is Australia's rich and fertile grazing land. Grasslands are laid bare as rabbits destroy vegetation which keeps the soil together and dig winding burrows to warrens below the surface. Millions of acres have been laid waste. Makadini, ndini wenyu Pauro Gorosi, international correspondent weGo ane mubairo yakati kuti. Hurudza inofa ichinzi inodya. Tinokupai Nhorondo inoshamisa, inosuwisa pamwe chete nekusekesa mukati. Iyo ndiyo Nhorondo yekunetsa nekuwanda kweTsuro dzemusango dzemuAustralia. Tsuro idzi dzemuAustralia idzi dzakatanga kuiswa musango kubva munguva ye19th century. Kusvikira izvezvi nhasi tsuro idzi dzava kutonzi dzapfuura 200 million munyika. Tsuro dzekuEurope dzakachingamidzwa munguva ya19th century muAustralia neiyo mbinga yainzi Thomas Austin yakatanga hondo yaakazofa asina kupedza mushure mekuunza tsuro idzi pamusha pake muAustralia nekuti aingoda kuvhima. Akaunza tsuro idzi dzaibva kumapoka nemativi mana eEurope. Tsuro idzi dzaingova 24 padzakaunzwa navaAustin Thomas. Idzo nokufamba kwenguva ndokuzopinda musango. Asi shasha iyi yakaigoshira pauti sezvo Australia yakazoona kuti aiva aisa gonzo mudura. Tsuro idzi dzakatanga kuwanda segungwa nejecha rekuTanzania remubhaibheri kusvika zvinhu zvaita manyama amire nerongo. Kumberi uku kwapfuura makore 50 kubva munguva yadzakapinda musango. Tsuro dzemusango idzi dzakatanga kuita dambudziko chairo. Tsuro idzi dzakaita mapisarema ekuparadza minda zvose nesango sehwiza padzakaparadza minda yamambo Herodhi mubhaibheri, sezvo dzichikara huswa sevatendi ava, zvokusira dzimwe mhuka dzichifa nenzara. Chokwadi dzaitofa nenzara. The more rabbits there are, the worse the environmental damage becomes. They remain our most widespread and destructive pest, inhabiting around 70% of the continent, impacting on more than 300 species of native plants and animals, and costing more than $200 million every year in lost production. Dzaigobereka mushure mekusangana nekuberekana nekusimba kwemagenetics adzo, iyo yatinoti crossbreeding muchingezi. Varungu ava ndokurasikirwa nemamiriyoni emari ego mushure mekudyirwa zvirimwa zvavo zvisati zvatombosvika. Tsuro idzi dzakawandisa zvokuti dzakaparadza zvirimwa. Nzvimbo izvi zvakakonzeresa kurasikirwa kwevhu. Tsuro idzi dzikagokanganisa dzimwe mhuka zvekare nemagariro adzo, iyo inonzi disruption of ecosystem. On an environmental scale, rabbits impact on 304 species of Australian plant and animal. This includes 24 critically endangered species, including the pygmy possum, the orange-bellied parrot and the ballerina orchid. Vose vakaiswa pachena vakangozara sedzenyu risina gushe. Izvi zvakarovesa hana nekutemesa misoro yevarimi nevanoona zvemasango emuAustralia, sezvo vaiva vaona kuti vapinda muna taisireva chaimo nekurasikirwa nebasa ravo. So, in just 7 years, 24 rabbits had become more than 14,000 here at Barwon Park, Austin's home. And local landholders were beginning to complain bitterly that rabbits were taking over their pastoral properties and eating their crops. Kune zvikonzero zvizhinji zvakaita kuti tsuro idzi dzipararire kunge chirwere cheEbola. Chokutanga, tsuro idzi dzinonzi dzaikurumidza kujairira nzvimbo. Izvi zvakaitawo kuti dzikurumidze kupararira nenyika yose yeAustralia. Dzinongoda huswa hupfupi neivhu rekuchera mwana wadzo wekubereka. Chechipiri ndochekuti tsuro dzose sezvamunoziva dzinoberekana dzakawanda nenguva pfupi. Gore rose tsuro idzi dzinobereka vana vanosvika 5 uye pagore dzichibereka kana
4 times. Chechitatu ndochekuti dzaishaya mhuka dzemuAustralia dzinonyatsozvivhima chaizvo sezvinoita mbuno dzikasangana negondo, nyoka, mazizi kana sekurukiriyoni. Vaiva nokara nyama zvimangoromera, saka dzaiberekana dzichiwanda semadiro aJeorgina. Mushure mekurasikirwa nemamiliyoni mazana mairi emari yekudyirwa zvirimwa zvavo netsuro idzi, hurumende nevarimi veAustralia vakaona kuti vaiva vatotarisana nedambudziko huru nenyaya yetsuro idzi, sezvaireva ava vatakaita hurukuro navo. Mufesi wangu tsuro idzi dzikutoda kusaiza skiri manje. Gore rino takatorota tichifa nemari, asi dzakazopindira norweseri mumaminda umu tikaswera tagariswa mudhishi saFreeman kujoina City. Asi gore rino tichadzipedzera masports chete, tichazodzipindira mumasango imomo netunhu twedu twekuromba utu. Chokwadi rwendo runo dzichati baba nemuridzo. Saka mushure mekuona denga ravo rakusoona kudai, vanazvira mufundo vehurumende, mabiologist, varimi nevamwe vose vakatora matanhu makuru ekuuraya tsuro idzi. Ana zvina mufundo vakaisa misoro pamwe sezvo vakuru vakati chara chimwe hachiswanye inda. Vakaedza kushanda vose kudzora mhirizhonga yetsuro idzi dzanga dzatotadzwa nepfuti nezvimbambaira chaizvo. Vakatanga nokuisa fenzi hombe yakareba yakaiswa kumadokero eAustralia yaiva yeiswa kuvharira tsuro idzi kunze, asi izvi zvakazovawo mutsuro magotsi, sezvo tsuro idzi dzakaramba dzichingowanda chero mushure mekuiswa kwefenzi yacho, nokuti dzimwe dzakangokomberedzwa munharaunda yavo dzikatanga kuwandirawo imomo. Saka kwaitova kutori kupedzera hoko padewe retsindi chaiko. Asi zvinonzi gunguo rakaramba kumira museve. Chechipiri, vakamboedza kuparadza mwena wadzo wazvinobereka ayo anonzi mawarrens muchingezi, nekupfumbira hutsi hwecarbon monoxide nephosphine zvichishandiswa kuti chihutsi chacho chinouraya mumwena madzinoberekera. Zvakamboshanda hazvo, asi pane pavaizochera makomba acho vozomapedza ose here? Zvaitova zvemugotsi matsuro zvekare. Chero hazvo dzimwe nzvimbo dzaidaidza kuti zvaishanda uye vamwe varimi vachiri kuzvishandisa nanhasi, vazhinji vachiri kungokundikana. Muma1950s varimi vakatarisazve matanho ebiocontrol, uko ndiko kushandisa kunoitwa dzimwe mhuka kana zvirwere zvakaita semavhairasi kugadzirisa dambudziko remhuka dzinenge dzisingadiwe nevanhu. Vakachingamidza tsuro dzaive dzine chirwere chinonzi myxoma virus musango maigara dzimwe dzacho, kuchamhembe kwemabvazuva kuti chiuraye tsuro idzi. Chirwere ichi chaifanira kungouraya tsuro chete. Chirwere ichi chakambouraya tsuro zhinji hacho, asi tsuro idzi dzakaita senhini yemwana ane musikanzwa ajaira shamhu yempichisi. Tsuro idzi dzakaitawo nhini dzikaita hekani waro yatinoti immunity muchingezi kumyxoma virus iyi. Vadzidzi vakambunyikidza kuti vatsvage imwe nzira yekubopa tsuro dzaiva dzanetsa pataundi idzi. MaAustralian vakaunza chimwe chirwere zvekare. Ichi chirwere chainzi rabbit hemorrhagic disease virus. Chirwere ichi chaisaita mahumbwe zvachose. Chaifambiswa nenhunzi chichiendesa tsuro munguva pfupi inoita 48 hours chete mushure mekuchibatira. Muna 1996 RHDV yakapindira tsuro idzi musango. 90% dzetsuro idzi dzikagezwa kuseri nekuseri senge munzvimbo dzine zuva dzakaoma. David, since then the RCD, rabbit calicivirus, has gone through your property. Now this is an active warren. Has RCD worked? Absolutely, yes. There's up to 5, we've seen 5 rabbits here. There would be between 30 and 50 otherwise. Asi maAustralians aya paakafunga kuti zvawira mutswanda zvino, tsuro idzi zvekare dzakurakidza umbowo hwekugona kugarisana nechirwere ichi. Hewo dzaita immunity zvekare. Hei, zvipuka zvine nharo izvi, nokuti ndikafunga manetsera anoita kuvhima tsuro muno, vamwe vachitoita dzekutopisa.
chokwadi mapudzi anowira kusina hari hama dzangu. Hei, zvakaoma. Chero hazvo zvichiita kunge vakudziitira hutsinye, vanotofanira kudaro nokuti tsuro idzi sezvataurwa muchirongwa chino dziri kuuraya masango nekuparadza ivhu pamwe chete nedzimwe mhuka nezhara. Iko zvino tsuro idzi dzava kuma 200 billion. MaAustralian pachavo vanodziona semaondero atinoita mapete anenge ari mumba yokubikira sadza. Saka havadyi kana kudzichengetedza, ringori dambudziko kwavari chete. Iyo yatinoti pest muchingezi. Asi zvisinei, ini hangu international correspondent wenyu ndinoti mapudzi anowira kusina hari zvokare. Ngavaunze tsuro idzodzo kuno kuZimbabwe. Munyika yatiri kutamburira kupfuya tsuro kudai, musi wadzinounzwa kuno ndopa dzichaziva kuti dzinodyika nyama uye dzinonaka. Hadzizobude mugwara nokuwanda sezvadzinoita kumhiri kwemakungwa nokuti muno todye nyama. Saka tichipeta chirongwa chino ndinoti musare zvakanaka vanyarikani. Ndivo angari enyu Pauro Gorosi, international correspondent weGoho. Makadini zvekare varimi, tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry reTsuro nehuku 408 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa. Kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.